going to mvenge you unzisa we are popo ena nezvekutukana navanhu mfana kala zangu tanzi ayo vantu da kupinda umuringi nechi nakomona makadi ko muri Zimbabwe stara mutoito upita moine utakataka express nakomona vemcheno mwana nzambe mwana bela mwana pikoko de wabvuma varanda muridzi wenyaya father flower dangwe remurozvi muzukuru wachera king mswati popo mukonzi right nedu nasinda kutendawo vatsigirisa rusapota sungura nekumira kwamakaita nesubva pasungura visa zindanzo yekutanga nesungura visa zindanzo yechitupa ndangonzwa unyore kupi kutanzi mfana kala zangu tanzi ayo vantu da kupinda umuringi nechi nakomona sungura but ndine mashoko maviri matatu mfana wangu ndangokunza kuti ukasauya usina one song ya Winky D ya yes things are going to be a methylated spirit, you know. We are going to photosynthesis you. We are going to marinate that you know, that blue tick of WhatsApp. I know we are going to mvenge you unzisa we are going to we are going to I track a volume. Such a volume didn't sound much as tower. I 40 years in a good farm. Bolato. Pakaiva. Ndakambotana kuti neflu nezvinenge ndakutonzwa kunge chachikosoro asi ya corona. Anyway, Peter moyo. Tinoti gagandika. Usarudza kuti uda ndikupe chii. Uda ndikudzadze corona ere. Ukuda sekalas bandit ere. Ukuda sekalas tawanda. Ukuda sekalas bosiala. Ukuda sekalas Mr. something. Unongochuza uri kuda. Asi ndakanzwa chitanzi uimbe masong ababa wako. Aiwa ndozva ndichazoita. Mudhara wangu anomziya anonzi sekalas bandit. Ndo baba wangu ende sekala zimbanditi haite zvina basa zvanongoita zvokuya uchiimba pastage uchizhezhera voice indenda kuti kupindira mustudio ndenda kuda musoro wako handina nguya kuita zvinhu zvisina basa zvekusika kuti hanzi unongoimba tumasongo twako uchirova rumba wobva wanotsvaga wobva wanoshedza boys rako kumvenge wobva wanoti pakuvhota matonzi mawina yangu haipere mudhara yangu iwowo ndiye mukomani munyina waiziya ndeyapanga nasimba haiperi waiziya atinongonakidza ndoti waniswa ndoda ndivhiringidza vanotanga kuti magafa wautotsvaga backup plan ka inini utakatake kusuperesa indigoni wautotsvaga backup plan ka inini utakatake kusuperesa indigoni wotonoshedza mvenge ubva washedza magafa ndokuti nyaya because mabhanditi mahwamba seka but nini hangu kana wafunga nyaya iyi kai ziva kuti zvangu hazvipere musha isitirana dewa lazima imanye ndikuchena chi 30 nandada